Damira pamberi pedera mambo mtasi. Damira pamberi pedera mambo mtasi. Zvese tara ndezvokwadi. Zvese zvachataura ndezvokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Mwari aribatsirewo. Mwari ngamubatsirewo. Pamusoro yechangani. Zita rangu rinonzi Tauyawo Nyasvimbo. Ndakamirira mhuri yepaNyasvimbo. Tine mwana mukoma wangu. Dangwe remumba medu. Anzi Wayne Nyasvimbo. Wakapara mhosva akauraya munhu pamutare. Saka takazoenda kune munhu akakaurayiwa kwacho kumusha kwake kuPlumtree. Tasvika kuPlumtree takasvika tikapinda mumusha tatina baba newakoma umwe tatinavo. Tapinda mumusha mavo wakatanga wamboita chinhu chavo chavanoita ukoko kuPlumtree. Tapinda pakauya mumba mavo matakapinda mamune chiremba wawanga wanaye. Saka wakangoti isu musha medu tine zvemo, tine ngozvo dzedu dziri muno, imi mune zvenyuwo zviri kumusha kwenyu. Saka imi tiri kuti imi endai munofambe, tichasara tifambawo tozoita sei tozoya tosangana. Saka tabva ukoko I think shoko rakasvika rakadzoka kumusha kune vamwe vanga vasipo kundo zvataurika kune kwatakapara mhosva. Saka zvakazoitikawo pane muzukuru wangu akashaika. Saka pandakaenda kurufu ndakazoenda ndikataurana nababa ndine mukoma nevamwe ana tete tikavatsanangurira zvakaitika zvacho patakaenda kuPlumtree. So ana baba patakataura navo ana baba vese vakaenda se vakabvumirana nazvo kuti aiwa ngatiite se tinofanira kufamba. So tikatati ana baba vabvuma tokataenda patadzoka hedu kwataidzoka I think pakapera kana isiri 2 weeks or so patazonzi kukazoya shoko tikanzi ana baba vari kuti vagara sana baba vari kuti satiyaitise hatisi kufamba. Saka isu nyaya yedu ndeyekuti tiri kubvuma mhosva yekuti mwana wedu akapara mhosva pakapondwa munhu. Ava vari kuti tifambaiwo tisangane so that tigadzirise zvakaitika. Ndo pane nyaya yedu mambo. Vana baba vacho chakurambira kufamba kuti here hatidi zvekufamba kana kuti nyaya yawo iri papi. Because kana muti mimi muri kubvuma kuti zveshuwa munhu makadii makauraya makatoenda kumburi yamakaurayira iyoyo mukazvipira and it means you are quite sure kuti mwana wenyu ndiye akauraya mune mhosva. Saka imimi kana maakunzi endai mofana chikutaurwa apa kungotaurwa verification kuti ndai moverify kuti zveshuwa isusu zvatinazvo kuno nemi zvamuinazvo zvakafanana here kuti muripe muruziva kuti zveshuwa chatokuripa ndizvo of which is correct. No one knows because ramazwa student what is tinodzedu ngozi. Saka kuti tizive kuti iri kubuda yei iri papi kana tiri kubuda sei hatizvizivi. Saka chipo chiribatsira kuti endaiwo tioendawo then tadzoka toti zveshuwa tese tadi tawina. Saka dambudziko rana baba vari kuwana ugoti hakuti vakamirira wana ugoti. Apa mukuru wacho ndiani vakadzoka wakuru wacho ndiyo vatobva Damira pamberi pedera mambo mtasi. Damira pamberi pedera mambo mtasi. Zvese ndezvokwadi. Zvese nditaura kuti chokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Kana ndikasabatwa nemhosva Mwari aribatsirewo. Mwari ngamubatsirewo.
muzukuru uyu wakakana nomwe mukomana Mirai, zita renyu first. zara Stanislaus STANISLAUS. Mazvita. Taura yena. Muzukuru uyu wakakana nomwe mukomana ndokusvika pakuuraya. Vasvika pakuurayana takabva tazoenda kumusha kuPlumtree kune mwana kumusha kwemwana wacho iyoyo tikataurirwa kuti tikabvuma kuti zvakaitika zvinotodii kwanzi imei mufamba iwo wachafambawo wekumusha kwavo ikoko wachatotidaidza kuti chiuyai tiende kumusha kwacho totaurirana kuti pane muripo pobviswa muripo. Okay. Ndozvo Ndizvo zviripo. saka zvomakazienda mufamba makafamba Hatisati tafamba. sei musati matanga mafamba Tati kutsvaga mari kuwana kuti vatope mari yekuyeyo. Zviro zvakazoshamisa ngezvekuti takazonga taakuti uyai kudai kwaMutasa. zvakaitika rini Zvemwana izvi ndingafunga kuti zvinezvi kwautaita almost a year. umabva pana kune kwamakaurayira vamuti makabva rini kuPlumtree takabvako tibva 2 years ago. 2 years ago. hazvimake sense kana muchiti makabva ku2 years ago asi muruti munhu akafa yeye ago muruti Handikuda kababa vangu. Vakafarira. ndabvunza kuti munhu akafa rini mukati yeye ago ndochiti makazi pamakaendako makazi chifamba irini kwa2 years ago saka muruti Vakafamba munhu asati. batsirai baba pamagetsi batsirai baba Yakaitika muna 2023. Zita renyu. Alright, ndini David Nyashimbo. Ndikaitibatsire baba, ndifunga vavhirikika pamagetsi. Dare, pamusoro idari. Nyaya yakaitika muna 2023. Makashamisa zamwezi. Muna November 2023. Saka takatora nguva tichiedza kupushana newemhuri anga akamirira wandaigona kubata mamutare. Tikazowirirana musi wa6 April 2024 ndopatakazokwanisa kuenda kuPlumtree kuti tinonyaradzana nekubatana maoko nekutsvaga way forward. Ndofunga ipapo ndopandingabatsira baba. so chakanza kunzwa chacho chekuti kana utotaura kuti makaenda 6 April 2024 apa we're almost into April again saka i10 months munondotsvaga mari ndizvo mundaka inyaya yemari here kwezvinoda kutibatsirane ka kuti titaura nechokwadi nga ndori zvozvo ndikurumidze kuita kuti ishu ndeyemari here kana kuti pane zvimwe zvisiri mari because tikati imari handifungi kudaro baba Sangamira. nyaya yenyu yekuti hamukufamba maane gore musingafambi inyaya yemari chete here kana kuti pane zvimwe zvirimo Inyaya yemari. inyaya yemari saka nhasi uno pakauya anoti pavana vese ava mari iripo munofamba Wakati pariri ndofamba. wakati mari iripo vanofamba munofamba ala musabvume kwenu musazvimanikidzeva because mukazvimanikidza mozotadza kuita zvatawirirana muno isu tichazotsvaga kuti kana makati mukuenda maenda here kwanzi kudii because chatikuda isusu ndechekuti mukatarisa ngozi haisi kuafekta imimo wanhu wakatagetwa nengozi iyoyo 1 saka zviri pamunhu zvinoda kuti hawana utsinye here
kana kuti kana paine zvokuswirira nazvo zviri nani kutaurira vana vazive kuti vana ehe munhu akafa zvisho asi hatiswirirana pakati pakati then nyaya yogadziriswa once and for all pane kuti muende mozofamba mambo ndiye akandimanikidza kuti ndiende asi ndakandisingadi izvozvo hatisi ndosati kuti isusu imimi kana muri kuti muri redi kuenda handiti hapana chakashata kana iri ishu yemari handiti mari yamunotaura nezvayo yanga yambonzi marii tinongo matataurira kuti tobvisa mari asi chakatika kubva kwamabva kupulamuti chakati imimi sana baba newana mataurirwa kuti ndaimofana chakakutarisai kuti mabva kupulamuti mumbogare pasi muchironga chii because kaitike imuratidza kuti after pulamuti hamuna kubva mazombogara pasi kuti muronge kuti taakudii makagara here after pulamuti takagara tabva kupulamuti takava tikakurukura mumusha kuti ndiro zvaitika Alright, pamakaronga makurukura makanzi mari yemuri kuda imari iri kunetsa hakunongotaura kuti hapana vakambotaura kuti imari saka mari yemamurutsvaga imini yamapakamirira ndeipi handinongotaura ipaposangame mati imimi chakati musaende kofamba inyaya yemari ndochibvunza kuti mari yacho yamakawira narikubvisa mari yakati imari iyi mukati handinongotaura nezvenyaya yemari ndochitika saka mari yemamurutsvaga imimi mamurutsvaga ipi yamakamirira tatiri kutsvaga mari yekuti tifambira mari Dora. pamusoro mambo zita rangu ndonzi Clemens Nyashumu. I think zvataurwa zvese pane zvakaitika ndizvozvo. Zvakaitika patakabva kuPlumtree takataurana nababa tikati nababa hatifambei. I actually spoke to baba. Baba kuti tataenda tise kuPlumtree tikati nyaya ndoiripa. Ivo vakati patakabva kuPlumtree vakati ivo vakudzoka kumusha vonotaura nevaning'ina vavo. Vaning'ina vavo vana vaning'ina vavo 4 and then panapa vaning'ina vavo 4 saka vakati vachataura nevaning'ina vavo toita nearrangement yekuti tifambe. Then what happened is a week vadzoka kumusha vakazondifonera zvikanzi no Clemens isusu tagara pasi nevaning'ina vangu taona kuti zvekufamba zviri kucreata friction in the family kuti vanhu vakutanga kunongedzana and so forth. Saka we've decided kuti kufamba imimi kana muchida henyu meaning myself and my brothers and my close family famba henyu but isusu tinozokubatsirai pakudi kana pauda kuzotuka muripo. So the issue yemari to actually expand pane zvatinobangu pa issue yemari what happened is pakaitika nyaya iyi family yese extended family takatanga kucontributa mari tikatanga kutoichengeta kuna bauni vamwe vedu muning'ina wana baba tikati bauni michiita yebhesa muchengete mari but taichengeta mari tisina a figure tichiti isusu tichazonzwa kana taunzi taakufamba mari yacho inodiwa imari kana yatinge tacontributa iri shoma then totsvaga toedera toisa imwe kuti ikwane. So the issue yemari to actually answer this question hainge isipo, it's not an issue. Haisiyo yakatadza kufamba. Nyaya yakatadza kufamba inyaya yekuti ana baba edu vanga vasingawirirana. Among them from zvandakanzwa ini ndezvokuti vamwe vakati isusu hatichafambi takuenda kuchechi. Tikati aiwa kana zvirizvo then vari kuda vacho we even offered kati saka vari kuda vacho havofamba ngatifambe neivavo. Then tozodzoka todi toudza wese kana unenge wasina kuenda vacho toudza kuti ndozvataura. But then baba vakazondifonera inini I'm going back vakazondifonera vakati aiwa isusu tadecide kuti hatisi kuda zvekufamba saka because zvinoita some unnecessary issues which we want to deal with as a family. So ndo nyaya iripo saka ndo zvakatadzisa kuti tifambe up to now tachingoita that tug of war yekuti tiwirirana kuti tigone kufamba.
Right. Issue iripo ndeyekuti muri kudzira ne1 issue anzwa. Saka kana muchifamba muri kufambira 1 issue. But dzekuti vamwani zvinhu zvainazvo mabhashi mavo zvavakusvika kuti zvinosvika zvibva zvabatwa. It's another issue. Because mubatsiri wamuri kuenda hamusi kuenda kuti mubatsiri akuvhundurire zvinhu zviri munhu. Aiwa. Muri kuenda kuti mubatsiri aite sei? Akusimudzirei nyakufa. Chete. Kukusimudzirei nyakufa chete. Nyakufa wabva kutaura nezvarudini. Zvaruda chete. Dzimwe dzese haabati. Unless kana muri kuti mimi mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva dzakaburitsa kuti mukomana aite akabona kuti pamwe mune dzimwe nyaya dziri mumusha dzamuri kuziva saka muda kubva mateka advantage kuti patiri kuenda nevarume ava tobva takubatira iba. Yes. So it's also issue yedu kuti no, let's deal with one issue at a time. Ndo kuti varume havasi comfortable. Havasi comfortable. Why? Because umwe naumwe nebhachi rake. Saka mumwe naumwe anofungira kuti ndikasvika pamugangu kandina ukerake kaya kachabva kazi ndo kakonzeresa. Kana kuti isusu issue yedu kuti kana taenda pamubatsiri muruzwa baba Mambo Stanley. Issue yedu ana baba. Understand this thing. Issue yedu yamuri kuenda nayo pamubatsiri i1 chete. Hamuzi kuvhunza zvimwe. Muri munodhana nyaya yemufi chete. Chamuri kuda confirmation. Andrew, because apa chokwadi mungashogara muri kuziva kuti makauraya. Kuti makauraya mudini? Muri kuzviziva. Asi chapa kuda mhoro kuti mufi yakupei direction. arudei Yekuti pamuri kuenda kuplan tree. Andrew, ndichada chakati nechakati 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 nechakati. Vari kuplan tree vachifambawo vachataura kuti the same thing nemufi iyeye kuti ayo inini chandokuda chii chakati nechakati nechakati zvobva zvadii zvobva zvafanana muhamaziva kuti chinhu chamuri kusenzera mese chinhu chii one no nyaya chete iripo iyi yefear of the unknown ifear of the unknown ndo yakuita sei yakukwadzai wozwana baba maukuwa pamwana wakurongerai aiwa for now you are safe mwana baba pari kuenda kutaura nyaya yechi yemufi chete asi if the need arises kuti mabhachi mubvise yaimwe futi chii stage asi for now wana baba play your part as fathers sekuenda kwamakaenda kupi pamuti chipedzisai kanyaya saka kana makuti hamuchadi kufamba asi makamboenda kupamuti. So it means kuti makaenda ndajurese. Hamuna kuenda nemwoyo wenyu wese. Pamakaenda kuplamusi. Makaita zvokuti todini. Chekuita hapana ngatingoende. Since kuplamusi yanga isiri nganga. And you were surprised kuona muine nganga mukitchen. Pamafunga kuti nganga iringishe rimwe ishatifumura. Ndo saka musadudzuka kuplamusi. Amuri surprised ngokama kuti ndidzoke kuplamusi. Wamwe washati mabhungu rangu rarwadza kana kuti mai haazozwa zvakanaka. Aiwa, itai chinhu chiite seichi. zvazvisina kunaka here kuti mufambe pamwe ndikutarisa kuti imimi zvamuchamudzwa muri kuno zvinonofanana here nezvamuchaudzwa rwarubhula wayo ukufamba mese imi mhosva yenyu makabva magara nditi muda kuti mufi ataure zvaari kuda kuripwa handonyamuri kuda zvaimbotorwaka muri pamwe pamusoro patakaenda iringo wakanatsotsanangura zvakajeka wakati reason yakati isi tine zvedu zviri mumushameki regai tifambe pedu tega handiti because wakati wada kufamba pawo wega wakati nekuti mune zvenyu idai munofamba penyu mega but patichazosangana handiti tafambawo iwo afambawo patichazosangana kuplamuti vanoti vanomutsa mufi wavo handiti havasi vanotaura zvavanoda vanomutsa mufi wavo mufi akamuka ndiye achataura kuti zvakamira sei kuti ari kuda chii pamwe pacho anogona kutaura kuti hapana chaari kuda so ivo vari kuti aiwa ivo vakati
kwenyu, because munhu akataura hatisizvo. Isatakangogarawo mbomo. N'anga endo yakati kwenyu imimi mune zvekumusha kwenyu. Zvakonzeresa kuti mwana wenyu apare mhosva iyi. Handiti? But wedo mwana musha munomu mune ngozi dzirimo, because prior mwana waye afa mukoma wake akaurayiwa of the same way. Gore ranga rapfuura. Saka vakaita gore. Saka ivo vari kuti isusu tiri kuziva situation yedu yatinayo. Handiti? But imimo mune problem. Mune ngozi dzenyu dzamunadzo. Saka endai mumburuka sezvenyu. But pamunouya tinosangana. Pavakataura kudaro tese takagutsikana kuti zvavari kutaura ka vada kuti tese tisangane. Ndopane nyaya. Because isi ndo zvataura uchiziyawo. Because ana baba patakataura navo vakatanga vabvuma. Because ndakataura navo vari vese vakabvuma vakati tinoita sei tinofamba. Hapana ishu yemari yakataura. Handiti? But ndakazobva ndaenda ndakazonzwa mukoma kuti aiwa ana baba wafona. Vakati tata tiri kufamba but ana baba vachadi kufamba. But isusu sevana nawo takuchiti aiwa kana pane chikonzero chiro chakaita kuti mwana aiteka ngachibude pachena. Mhosva tinayo hatiswirangu. But chikonzero ichi chikasagadziriswa kozvikaitika futi charamba tiri vanhu vari kungoita basa rengofamba chinei. Saka chatonga tanda kuziva ndechekuti kana ana baba vachiti havasida kufamba ishu nemari, ishu haise mari. Kana tatenderana ngatifambe, ngatirege kuti towestirana hedu nguva. Tongada kukumbira mambo because isisuka hatizivi kwekuita se kukuenda. Motipa direction kuti enda yapa. Totobva tatongotanga kutongoenda tizive kuti zvakamira sei. Vana baba muri mboka ngatisatenderereka ukatotsvaga vanhu vasipo pana baba muri michititaurira chikonzero chamusiri kudira kufamba vana vari kuti ngatifambe nimoramba chitaurirai kaimimi vana vacho kuti chii chinhu chamusiri kudira kufamba mese muripo titaurirei muripo vacho arikuda kufamba kuti nduda asi uda kuti pachikonzero uyo wemari ndekunyepa hapana nyaya yemari. Mari yakunda amukonsolation nami ini ndinoitwa Vitalis atirarame Nyasvingo. Ini nechitendero changu ndakatamigwa kuti handiendi kun'anga, asi kana wada rubatsiro ndinowapawo, asi ini handiendi kun'anga. Vanhu vakaona ndokwatinorasika. Munozwa? Musanyepere Mwari. Muri kunotongwa naMwari nenyaya yekunyepera Mwari. Crying louder than the bereaved. Kuchema kudarika wafirwa. Ndozvamunoita. Mwari ndiye ane mwana akafira pamuchinjikwa. Kutiponesa chese kufira zvivi zvedu tese. Asi Mwari haachemi muchembera umwe. Maakuchema kudarika mwana wacho imweni. Murungu. N'anga nesvikiro zvinhu zviri zvakasiyana. Murungu baba, ndikubatsirei. Svikiro haripi mushonga. Chinopa mushonga in'anga. Svikiro harirombesi. Chinorombesa chii? Kwamuri kuziendai, hamuzi kuziendai kun'anga ba. Muri kuziendai kusvikiro rikubatsirei kusumudza munhu uyu. Mubva mataura iro richitaura nemunhu because svikiro nemufi communication yeThe departed nesvikiro iripo iri open. Saka svikiro rinenge richitaura on your behalf. Vanhu avauya shamwari yule bhuru wangu ona zvazodai tiri kudini nenyaya yako tiri kuzoti takakanganisa takadai iwo todini wachitoita conversation imi makadini mabva ipapo hapana chekwanyora hapana amwa mushonga hapana mangoudzwa chete what you are supposed to see chete. Saka ipapo munotaura kuti chakubvisai bhachi reubvui chii.
Hamuna chiro zobaita bambo. Hamuna mimizwa fodya. Hamuna kuita sei. Chenye ungozwa kudai. Wari kubvunzwa kadi. Zvataurwa muri Wakagara. Chatiri kuda isusu ana baba kuti chii? Nzeve dzenyu dzidini? Dziswe kuti zvataurwa apa ndizvo here. Okay, saka zvakadai. Zvatopera. Hapana chekwa nyora. Hapana adini, hapana. Mukona. Izvi zvekuti chitendero wakawanda uri muno ndozisa kupisisa kudenga. Mark my words. Wakawanda wenyu muri kunosvira chinhwani chekunyepera Mwari. Ndiro dambudziko renyu. Wakawanda muri munomu ndiwo katsvire kamuri kuita. Munopfeka mabhachi ekunyepera Mwari. Munogwadama nemabvi ekunyepera Mwari. Munoshamatata nendimi dzisingaexisti muchinyeperani Mwari. Munoregera kubatsira vanhu vanozina naMwari. Batsirai muchinyepera kuti Mwari wangu hazvidi. Mwari pese paroda kubatsirwa anoita sei? Batsira. Nyangwe Bhaibheri rinotaura wani. There are more blessings in giving than receiving. But imi muda kukomborerwa nekuita sei? Nekutambira. Makataurwa nemashoko nevana zviri kunetsa. Kwamuri zvatokwana itsoke ndini baba okay ndazwa bo asi andende ndawo. Wapa here akaoti watora. Watora mashoko asi wadzorera here kuti mashoko abatsire vana. Hauna. Asi uenda kuti muswe sondo muzita raBaba neMukoro neMweya Mutsvene. Amen. Wodzoka kumba satisfied kuti I am a Christian. No. Mukaerenga Bhaibheri kwarinotangira. Endai kuOld Testament. Kune maprofita aiko ana Elisha. Kuna ana Elijah. Asi munoziva here kuti shawi raElisha kuti ribude chii chaifana kutanga chaitwa? Paifana kutanga paridzwa hosho nengoma kuti shawi radini raElisha ribude. Shawi riri recognized nani? naMwari. Munhu ane kazita kake kechirungu ainzi minstrel. Ndiye munhu angaine basa iroro kuti Elisha wagara kuti shawi ribude. Keche ngoma kuto. Keche. Asi mimi nhasi unomurumira pamberi pangu muchita muri dzingoma. Saka Bhaibheri ramuri kuerenga ndiripi? Bhaibheri ramuri kuerenga imimi nderipi? Musachuze zvamunoda muBhaibheri. Mosiya zvinoda Mwari. Torai muBhaibheri zvinoda ani? Mwari. Ndiko kuti murarama. Mune rufu imi, maoko enyu ese akasvipa, maoko enyu ese akatsvuka, wanopenya tsvimbo. Wedza ndiwo wakabaya nebangara ndiwo wakachaya netsvimbo kana kuti ndii. Asi maoko enyu ese mhuri adii? Asvipa. Zviri kunzi chichenesai chii? Maoko enyu kuti vana wenyu vararame zvakanaka. Moti inini chitendero changu atibvunzi. Vana ava vari kuuya kwamuri havasi vana vaMwari. Saka chitendero chenyu chisingadi kusevha vana vaMwari ndechipi? Ngatisahwande nechii? Mwari wekuAnglican ndiye Mwari wekuMethodist. Ndiye Mwari wekwaMwasha. Ndiye Mwari wekwaJohani Maranga. Ndiye Mwari wekuMasowe. Murungu. Dai kuchechi yaizi chechi haichinji. Chinhu chiri chisingachinji. Muna musisa vani mapostori ari kujai baba. Takakura tichizi mapostori auri TV. Haazwi radio. Asi izvozvi mupostori asina radio kana TV mumba wake ndiani? Mupostori asingaoni bhora ndiani? Ngatisanyepere kuziva zvatisingadii, zvatisingazivi.
Nyaya iri apa iri very simple. Hakuna munhu ari kunopiwa mushonga, hakuna munhu ari kucheka wanyora, hakuna munhu kungozi tauya semhuri. Togetherness. Kongogara right. Kunotaurwa zino right. Buda shamwari watii. Mova mataurwa zino. Then you are right. Zvakupera. Ko kutya chati kwatara. Une Catholic. But for now, don't think about Catholic one. Wako. No. Catholic wako chipozitera. Kana nguwa yako wekuti Catholic wako adzikiswa yakwana. Ichaita sei? Ichakwana. But not now. Izvo zviti kudhira newanji. Izvo. Yemukomana yope. Mukaona munhu uyo anzi anuyo. Watinoshedza panapa anzani. Chiremba uya Nkosachera nwangu. Nkosachera hachiri kunyora. Mune munhu akazopata pana pakapochekwa nyora ndi Nkosachera. Aripo ere? Kana kupimiswa poya? Uripo ere? Kana kupiwa mushonga kuisa muhomwe uripo ere? Hapana, why? Isvikiro. Haisina. Ndipata baba mundini baba. Muzwisise kuti difference between ng'anga nesvikiro. Zvinhu zviviri zvakasiyana. Chitendero chenyu handisi kuti mudai muchitendero. Aiwa, asi ndiri kuti pamune muchitenda kuna Mwari, itai muchiverenga futi magwaro anu aMwari muchiazwisisa. Alright, izvo makaenda kuPlamuti mukasvika mumba muine n'anga. Makasvika muine n'anga kuPlamuti. Makapinda here mese mumba masvika kuti makabuda. Kati asi mumba makapinda here mese. Yakaita sei? Magara mumota. Iyo ng'anga. Pane akabuda here. Kusvika yapedza kuti zvakataura ndizvo. Ko kana chitendero chenyu chisingabvumisi sei musina kubuda? Because maikono tikainga kaimona chitendero hachibvumi. Anjo. Isusu tiri panze hedu pawindo. Tindozwawo zvinomuita itai takamirira tiri panze tiri. Asi makazwa kusvika zvipere makagara. Ndo pakabva fiye yenyu papa. Yekuti kataurika kuti munhu tokaswa kubatwa nezvimwe zvakasida kubatwa. Of which is not right. Zvinhu zviri simple baba. Hapana munhu akupiwa mushonga, hapana munhu. Muringopiwa guidance. Kuti nyaya yenyu chiite zvakachita izvo. Saka muri kuti izvo zviri zviright now. Because ndinoshamisika nawo vakawanda kwa. Wanoti aiwa ndiripo, I can give you my kombi. Ndokasa kupai mari yekuwedzera kana pakazwa kudiwa mombe, ndinotenga mombe. Pakakudiwa mbudzi, ndinokupa ichi mbudzi. Saka uruti ukapa mbudzi yekunoshandiswa kuripa ngozi, whether uripo kana kuti haupo, waripa ngozi. Whether uripo kana haupo, mari yako yakamirirane iwe. Contribution yako iyoyo ndiyo presence yani yako. But you are saying you are willing to contribute in any way. And meaning kuti mumwoyo menyu mune munhu wamuri kunyara kana wamuri kutya kuti wakazozwa. But for your information kuti wale maprista akawanda mazuva ano kuparidza nyaya chikristu netsika. Ende pese pari kumigwa munhu mazuva ano nepese munozwa mufundisi anoti vanhu vaMwari vayo pangu inini service yangu chechi ndadini ndapedza. Chiitai zvenyu zvechiwanhu chedu. What does that mean? Simple. Taurai zvinoda kutaura. Changamire maka definition mapatsanangu yapinda musoro kana kuona umwe wari muno mudaro wazvo kana dakota some dictionary svikiro neng'anga zvakasiyana. Saka wari kuti tiri kuenda kuenda kung'anga, hauri kuenda kusvikiro. Kana riri svikiro prepared.
kana ari matsanangura chaiwo matsanangura Ini nama buka buat si konser soto le buka tahu. James Yamshibo, so gara sai James Yamshibo. Uyo Mungu. Ndemko Mungu. Uyo ngotera masole mangu. Awa vanhu ndeka. Isu atinombotidura kuenda kung'anga. Takati hatifambi. Ende tingodaira kuti takakomborerwa ngokuti vari kupura mutiri wakanga wakasununguka wakati uyai. Nyakufa uyu uchataura kuti ndiye here wakandiuraya uyu kana kuti ndomwe sepanhu pakanhu pakawanda wangu. Zvino kushenza uya kuna wakundotsvedza. Isu kuzvetswa mbati. Ngoti takudi takuna mari. Nyakuuraya mbodikizvo. Ati Mwana akauraya wachizvarwa. Ngati nyakuuraya aripi? Wakauraya wacho. Ndai baba wacho. Baba achataura. Ndiye baba une mwana wakauraya. Baba wedu. Wedu uri. Ini ndini baba wenyu kwa Nyachimbo House. Wenyu wakatiza apakaita nyaya iyi. Saka kwari kwacho ini handikuzivi. Twakaendepi mupenyu here kana handi mupenyu here ini handizvizivi. Saka ndiwo mamira akata nyaya iyi. Okay, because nanda worried. Kuti yes. Kana wenyu wacho atori kunze here kana kuti ari papi because ndamuzwa kuti wenyu wacho rapo. Saka kana yakadaro it's okay. Saka ndikuti baba utanga wati it's okay. Baba wetu wati imimi it's okay. Baba wetu 3 tawati ini smogara pasi bila. Ini patwa kuzwa kuti ijo Michael Nyachimbo. Ama brother sound ndizokupedzisira. Ini chinondinetsa ndezvekuti ati tinogona kufamba kana mukoma wangati handigoni kufamba asi anga asingamisi pakuti rege kufamba taingofamba tiri watatu atiri 4. Uyezve tikamunyatsonzwisisa kuti mwana uri kunzi wakabatwa mwana paakaponda munhu abva andiswa kujeri ako kuremind. Asi kuzobva kuremind apa hatinozozwa kuti zvakafamba sei. Asi iye zvino tiunzwa kunzi ari kunze sei akambofigirwa. Ayo, zvinoitika kuti kana akaenda kukoti anobatwa akapiwa bail. Saka apiwa bail wobva atiza ari kunze. Saka izvozvi zvanenge achinzi akaskipa chii? Akaskipa bail. Saka watone mhosva. Kutone warrant of arrest yake yekuti paanongoonekwa kutovhariwa because haana kumita maconditions ebail. Because bail ino unopiwa maconditions ekunzi takubuditsa bhadhara mari yakati as surety. Anditi wabhadhara mari una clerk of court as surety. Anditi wanzi unofanira kuuya kunzvimbo yemapurisa uchiripota kuti uripo musi weWednesday wega neThursday yega neFriday yega nenguva dzakati. Saka iwe unongoenda kukamba yemapurisa ikoko kwaunenge utaura kuti uripota wosvika uchitaura kuti chii ndiripo obva wamaka ndiripo obva wamaka uchimirira kuti nyaya yako izopinde kupi kukoti kuti uzopiwe judgment. Saka munhu akabuditswa ipo pabhadharirwa bail ndo pane nyaya dzevanhu vakawanda because munhu anobva adini obva atiza obva atobuda munyika oenda South Africa oenda asi kana atodaro chete atobva atosvika pa100 persons list yekuti akutsvaga nemapurisa kuti paanongobatwa pese hapana negotiation ungobatwa nepurisa simbi dzemumakombo nedzemwawo obva atopindwa mukati atoone another charge pamedha yake atoone imwe charge futi pamusoro. Saka ini ndikuti his whereabouts handiti harisi dambudziko redu izvozvi zviraiti nawo nderekuti uyu nyangwe tisakamuona kana kuti tamuona toda kugadzirisa dambudziko riri pai raakrietera muchii ndo pane mirai imi pane chamusina kutaura. Mutaura baba
Inini hamuna kuti paposition yenyu kuti mukazibuda yakadini Pekuti dzokorai zvakaranda kufamba mukuda here chaizvo. Pamusoro ichangamike zita rangu ndiDavid Nyasimba. Ndinodayira kuti pfumo yamashandisa yekusha kati kwechere kungaoneka katurikwa. Pakati pedu pane vari kusha kufamba. Nokuti takazonzwa vana vava kuti vana baba vakaramba kufamba. Zvatisina kubvunzwa. Ini pachezvangu handizivi kuti ndakaramba kufamba. Saka munhu wani akangofunga kuti nganditaure kuti ndakafunda. Saka munhu wani unotonga mhuri yese. Ndiri kuda kufunda unokutumani pataura kuti baba mukoma wedu ndiye wababa wedu isisu. Zvisemo zvatinenge tinadzo tunoenda kunani. Baba ndiye wababa, baba wedu hapasisina. Baba irikutambudzika nezvakati. Zvino akanzi kuti baba haafambiba. Imimi kani ngoti ari kuda chikonzero choti ari kuda vangechini. Ndatoenda nababa. Baba wati kusvikira kwatikuenda ndikuenda. Andizvere baba. Baba wati ndatoreka. Saka imimi don't worry. Takuchiti isusu wakoma tikubatsire kuti zviite fast. Kana confirm yako mukomana. Mukomana achisvika mwamatongobuda moenda paseda. Mwamatobatsira. Yes, ma'am. Okay, Mambo, ndada kuemphasize also on one point. Tine problem nemhuri yemufi. Vari kuti iyo kutiza kwaita mwana wedu is a problem to them because vari kuti at least iyo kuti vanyatso kuona kuti sisi uyu remorseful. Vaida kuona kuti munhu vaida kunzwa kune munhu wachakapara mhosva. So that one is also an issue kuti ivo vava kuti blame kuti imimi wenyu ari panze. Saka how then do we actually talk to each other? So there has been a delay because of that issue. I do not know what Pastor was saying. Mambo wepo kumzeli hapa ni bid. Ndiye mambo. Di bid. Chaka zitara kana bid ya talk to bid. Okay. And so that iko I control one ruko. Because obviously issue matembers. Okay. Issue matembers. My emotion. Yes, my emotion. But inini abo yekuti imimi makatokwanisa kusvika pamba kugamuchira. Yes. And so it means kuti dambudziko rekusvika kwa munachi amuna dambudziko. Izini chataura na mambo ikoko ndichagire kuti mambo ikoko ndiani ndo vandataura takubatsire kuti paite chi pasaite tuma issue tisina basa. Inini sababa yemwana ndine shungu yakakura maningi yekuda kuziva chikonzero chakazoita kuti mwana wangu asvike aponde umwe mwana we1 kusvika pakufa. Ndichipa kutana pamusoro. Inini personal, I don't like that statement. Inini personal, statement yenyu handidi handifariri. Why? It's because indirectly you are saying something. Indirectly muri kuti mwana wenyu pane akakonzeresa kuti mwana wenyu azouraya. Saka izvozvo hazvina kunaka because makutonongedza mune munhu wemakutonongedza kana kuti matone suspect already, which is wrong. Imimi semuridzi wemwana akauraya chii anditi chachakanaka kuti mimi just watch anditi moona maevhenzi achita sei achita unfold. Musatsvage zvakawanda. The truth will come out. Chokwadi chinodii? Because pasvika richasimudza mwana richitaura anotaura zvese. Kana kubvunza mubvunzo munomubvunza zvese zvinobuda. Yes. Kana vanhu tiri kutsvaka chikonzero, handifungi kuti
tinofanira kunga takatemerwa kuti chikonzero chenyu munofanira kutsvaka makamirira apa, asi uku musasvikepo. Muruzviona ini ndiripo kana panyaya yekuti svikiro rega ndiro richatipangidzira kana kuchitsanangurira nyaya iyi. Handioni chakaipa inini mukutsvaka kuti kana chiremba kana aripo aundana pamugwesa, handine wenyu vanhu vanofungira chakaipa noada zvakafanana, ende ivo ndofunga kuti vanofunga chinoda zvakafanana. But ndiri kufunga kuti panyaya yekumajeneraliza kuti ini ndoda ichi asi ichi handidi. Do not understand something. All these people are coming together to assist you. But amutaka musuku appreciate kuti vanhu vese vana baba ne everyone vese vari kuuya kubatsira imi, because imi ndimi ne mwana akaita sei akapara mhosva. Saka vanhu vese you should be happy kuti hama dzangu dziri willing kuita sei kundibatsira kuti tigadzise chinhu. But don't take advantage of this thing kuti musolve personal issues. No, ndozvandikuramba izvo. Ndosaka ndati guys, tikudhira ne1 issue. When I'm looking saying tikudhira ne1 issue, I'm not saying kuti apatauri zvinhu. Ndikuti as long as chakanangana ne1 issue, that thing will be said. Because kana iri root cause analysis iri kuitwa, root cause analysis iri kuitwa nesvikiro, handiti kuti chinhu chakatangira kuti chasvika papi apa ndipo chakatangira, asi nyaya yatadhira nayo ndichi iwani. Handiti solution iri kupihwa kuti panyaya iyo ichi chandiri kuramba ndechekuti muswi auya, handiti svikiro rauya rapo isede kuvhunza kuti tisimudzire ichi svikiro. Mutonga kuti gore rakati Bambo Stanlas wakasomborasa madota paseri pekisheni yamai, totiziwo svikiro kuti zvairewei. Akamuna kuti hazvisinei nechi nenyaya yamafambira. Tikuti nyaya yamafambira ndekuti mwana wakashaisha chi maoko. Tikuziva kuti kushaisha kwakaita mwana maoko tabvumirana kuti mwana akashaisha chi maoko, asi totiziwo kuti kwakushaisha kwekudhakwa here, kwakushaisha kwechi kana pano zvimwe zviri kuseri kwechi kweteputeko. Muhamataura kuti nyaya yedi yapera ndonyaya yedi. Saka ino yamuhepi kuti nyaya yaita sei ndopatasvika. Taakumirira anzani konfirmai mira yanyu panze mbijara mukonfirma. Yes, chikonfirmai mukomana kutouya mira yanyu muri panze apo muhambatopinda. Muhambatopinda hapana kuiswa mushonga, hapana kubvira kuti ndamugara moto, hapana mute, hapana nyora, hakuna kugara basi. Handei mira yanyu panze next